Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 nasi ndiri kuno kupenhalonga. Pane chiitiko chakaitika ikoko icho chakatyamadza vabereki, chakavhundutsa vabereki. Zviri kunzi pane vana vakadya magaka mumunda. Saka pane kaubatwa kana pane kaushereketwa kekunzi kakaitika. Saka nhasi tasvika kuti tinzwe kune vabereki pamwe chete nevana vacho kuti zvakambofamba sei panyaya yemagaka uye zvakare vanobatsirika sei. Alright. Ndisati ndaenda kure rega nditange ndambonzwa kune vana vacho vakadya magaka. Yes shamwari. Ndipo. Dainzisa. Unonzani wewe? Polite. Alright. Polite wakapinda munda uchidya magaka? Zvakaitika rini Polite? Musi Wednesday. Alright. Wadya magaka iwewe chii chakaitika? Ndakadaidza ana Shoni nana Kiki. Towatadya magaka. Nana Tadi na Edin. Tati inini Edin na Tadi Shoni Kiki. Alright. Pamakadya magaka imi makaita sei mimi? Makarwara here? Zvakafamba sei? Atinorwara ba. Amuna kurwara? Alright. Saka nyaya iyi yakazosvika sei kuna mama wenyu kuti imimi makadya magaka mumunda? Menge muri mumunda mani? Mai Machakwa. Alright. Saka mai Machakwa wakati chii madya magaka mumunda mawo? Vatanzunza imari. Anzi mukasati pamari munoita sei? Munofa. Alright. Uya tinzwe shamwari. Unonzani wewe? Anchero nomzanipe. Alright. Wakadyawo magaka mumunda umu? Ndakaita zvokupiwa nemusikana uyu. Alright. Wakaita zvekupiwa? Alright. Saka wapiwa magaka iwewe nyaya ichizosvika kumba kuna mama zvakanzi chii? Zvakanzi vanhu wese wakadya magaka ngavauye vachibhadhara $10 tibvise mishonga yanga yakagadzirwa magaka. Alright. Saka iwewe wakabviswa here mushonga wacho? Mama wakabhadhara $10 yekuti ubviswe mushonga? Wakabhadhara. Saka wakabviswa mushonga wacho? Wakaitwa sei? Wakatora meno zveblack zvirimo mbumami nemafuta, wapedza wabva watora bhaketi ranga rakazara nemvura, wapedza wabva wadira, wapedza wabva watora chimwe chikapu so wabva watanga kudidira apa padumbu apa nomusana kwese nomusoro. Alright. Asi iwe pakadya magaka pane zvawakanzwa here kuti uri kurwara kana kuti wakachaya here, wakaita manyoka here? Zvakafamba sei kupopa wakanzwa pakadya magaka? Hapana chakamboitika. Alright. Aiwa tinotenda ndo vana muri yeZimbabwe vakadya magaka vacho. So ndo zvakaitika. Regai nditore mukana wekumbotaurawo nevabereki vacho tinzwe kuti wanzwa kuti vana vavo vakadya magaka mumunda mambuya ava wakazvitambira sei, chii chakaitikawo kuvana vavo. Right. Amai makadimi? Triple makadiniwo. Tinofara hedu. Right. Chii chakaitika pavana panyaya yemagaka yandiri kunzwa? Munganyatse kuti tsanangudzirawo zvizere imimi saamai pane chiitiko chakaitika ichi. Inini chakaitika pamwana wangu ndakangonzwa kuti vana vakadya magaka. Ndobva ndazonobvunza mwana Polite. Polite ndo pakati ini ndakaenda naJuju takaenda ndoda kunotema black jack nhungumira. Hanzi ndobva ndasiya Juju akamira paroad naTadiwa. Juju ndo pakatera Polite angatotema magaka 3. Ndobva ndachibvunza saka akatema here kana kuti akadya zvikanzi kudya hana kudya. Ndobva ndakazonzwa pakuzonzi uyai nema$10 mubhadhara $10 nekuti vana venyu vari kufa mukasanobhadhara mari idzodzo. Ndobva ndakabva ndatoenda iri yanga iri sandi vanhu vanobhadhara $10 iyoyo. Tichisvika mwana wangu mushonga dzese dzaingotorwa dzaibva kuchikwere chehuku nemari chenji chaiyo. Pakasvika vana vanga ne$100 yanga yakabatana vanotora chenji kuchikwere. Vakashaya noti chenji yavo yavakazowapa ndo yatakabvisa inini yamai vaShelton neyangu inini noti atiri 3 tovatabhadhara $30. Uyu zvadaro tova tadzoka kumba mwana wabva ngotanga ngopisa muiri akachaya 3 days. Handizoziva kuti pamwe mwana anga agara daurwara. Asi chakandishamisa manyoka akachaya angari green. Zvoni ndakati mwana anotonga echipande ndati mwana uyu asati avhara chipande zera rake adote na 4 years musi 24 April ndeuya rapa. Ndopa ndakazoona marimwe zuro manyoka akapesera kuti akabuda drop reropa. Alright. Imimi semunhu engabhadhara mari makadzokerako here muchindovaudza kuti mari ndakabhadhara 1 ko mwana wangu ari kuchaya 1 makadzokerako here kuna mbuya ivavo? Hana udzokerako nekuti patakasvika iwo wacho wanga usitoda zvekutoseka nevanhu wanga wakatotsamwa wachitopopota.
Asi menge makawapa kamari yekuti waombonore vana? Ndakawapa. Kumunda kwacho handina kutonokuona kwakune Magaka kurunzi kwakaenda vana unodya Magaka handina kutomonokuona. Pamwe kuya zvamaita kudai zvanaka tochiendawo sendinoonawo mumunda murunzi makapinda mwana wangu. Alright. Asi pane vanhu wese vana vese vakadya Magaka kufunga kwenyu wangasvike wangani? Inini kunobhadhara kwandakanoita mari ndakaona pakabuda 130 ndo yakabuda. 130 wana here? 130 US? Yes, US dollars ndo yakabhadharwa. Saka zvikitaura kuti pamwana ega ega $10. Ndokuti vana vangu ari 13. Zvichonzi kune vamwe vanga vasati vabhadhara because pane umwe wana watakatoenda navo vamwe 2 ava vanga vasina mari. Vakati handisitomboda zvekuseka deadline yangu musi wechina. Ndurumukira kuenda kuchechi kwangu kumachawa. Ndinotaura nasekuru here hanzi wekuchipinge handizivo. Alright. Tinotenda regai timbonzwe kuna mama wari panapa. Mama makadi? Tiripo makadino. Tiripo hedu. Mune mwanawo akadya Magaka? Ndine 2 yo akaenda nawo mama yo. Alright. Chii chakaitika kune wana wenyu? Hapana chandakaona chakaitika. Asi mari makabvisa? Handina kubvisa. Ngei musina kubvisa mari? Handina. Alright. Asi imimi makazvitarisawo pachiitiko ichi muri kuchiona sei? Inini ndachiona kuti ameno handitozivi kuti zviri kufamba sei. Alright. Aiwa ndinotenda mama. Regai ndimbonzwe kwamuri. Amai makadi? Tinofara makadi yenyu. Tinofara hedu. Right. Mungatitaurirawo panyaya yeMagaka zvakamira sei? Wenyu vana vakadyawo Magaka? Inini kwangu kune wana 2 namai vakadya Magaka asi mwana 1 ndiye akauya naye mukomana uyarapo. Okay. Inini ndanzwa nyaya yeMagaka. Ndakaenda kumba kwa amai ava kuti tindonzwisisa bozi ndandine mwana wakadya Magaka. Ndakasvika tikataura navo. Ivo vakatanga kuti imimi mawire madi kungomirira chiitiko chaitika then mozodini mozouya. So tikataiwa timirire chiitiko chaitika tozouya kuti tizoya mwana akurwara ngatingotaurirane tinzwe tataenda tichida nokumbira ruregerero. Sevana vakatadza. Vakati inini dai maiziva kuti usiku anotora ndichifunga nyaya yeMagaka iwo handina ruregerero ndiri kutaurira ini mari yandiri kuda ndakachaja 120 pavana venyu ndakavaverenga vose 12 vandakaona. Tikati saka muruti 120 pavana 12 ndokuti pamwana $10 zvikanzi tikati ko washaya munoita sei? Zvikanzi iwo ingomirira mwana wako nunura mwana wako washaya siyana naye uchazvionera. Saka tibva tati alright izvo zvatina saka takudini takudzokera toita sei kana tazowana mari dzacho. Vakati munoya nevana venyu because vana venyu vane urwere mudumbu uyezve masvika musarove vana venyu because mune murova akafa because une urwere hwaagara nahwo uri mudumbu. Isu tobva taibva tatsvaga mari vana vobva vaenda kubva ndombonurwa. Ini mwana wangu akati abva kwakarwara mudumbu haana kutoenda kuchikoro 2 days dzose achirwara mudumbu achingoti mudumbu mangu muri urwadza uri uchaya rakati handisanda kuchaya asi mudumbu mangu muri urwadza. Ndozvandakaona pamwana wangu. Alright. Saka imimi ngei mabva kundobhadhara mari yekuti mwana wenyu aroyeneke musina kuzodzokerako kuti mwana wangu ari kurwara? Isu takafunga kuti pamwe sezvo vanga vari vana varunzi vane urwere mudumbu pamwe ndokubuda kwacho because vana vaichaya Magaka ndo aibuda ndopfungwa dzedu kwadzakaenda ikoko. Alright. Asi imimi pakubhadhara kwamakaita mari makabhadhara nemwoyo here kana kuti pakaita kakushishidzirwa? Isu takatya because takatarisa upenyu ne$10 tikaona $10 tichitsvagika upenyu hwemwana hutsvagiki tikati zviri nani tibvise ma$10 acho avari kuda vana vedu vararame because mwana wari dotokurawo. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru. Ndo nyaya iri kuno kumhuri yeZimbabwe kupenhalonga zuva ranhasi ndo vabereki vevana vakadya Magaka. Ndofunga muri kungonzwa nhoroondo yacho kuti ndo mafambiro ayakaita. Saka tichakwanisa kuti tinge tichinzwa kuna ivo ambuya vacho muridzi vemunda tinzwa kusaidi kwavo kuti zvakafamba sei kuti wazokwanise kunge vachigadzira vana ava. Saka pari zvino izvi nai vana mama munganditaurirawo imimi kuti pane here mamwe matanho amuri kutora kana kuti muri kutongoti zvapera zvakadaro? Inini ndanchikumbirawo chikumbiro. Ndakutyira vamwe vana vasina kubhadharirwa. Ndozvekuti utenda sinzi uchingonzi wakagara urimo mudumbu. Zvinogona kusaafekta izvezvi. Zvinogona kuzoafekta watokura pamwe isusu tenge tazotofawo. Wana wozosara wachiwana matambudziko. Saka isusu tiri kukumbirawo kuti iwo mama iwo wanyatsotitsanangurirawo kuti zvichafamba sei kumberi kwacho. Bosi togadzira vana vedu ramangwana. Alright. Kune vamwe wasina kubhadhara mari? Kune vamwe wasina kubhadhara mari ndo zvatiri kutongotyirawo. Alright. Aiwa tinotenda. Tichaedza kuti tikwanise kunge tichitaura nawo tinzwe kuti ivo vacho wanoti kudii. Uya akadya Magaka kawo. Uyu mukomana uya neheti uyu. Yes shamwani. Ndiripo.
Right. Iwewe pawakadya magaka iwewe pane here zvawakanzwa mudumbu mako kana pamiri pako? Ndakachaiwa nemudumbu kwe 1 day chete. Kwe 1 day chete? Alright. Saka mama wakandobhadhara here mari? Hawana kubhadhara. Asi izvozvizvi hapana pari kukurwadza? Hapana. Saka mama wari kuti kudii nenyaya iyi? Vakangoti tichazongoonana pane zvino zvaitika. Alright. Right, mama mungatitsanangudzirewo kuti muri kuinzwawo sei nyaya yemagaka iyi, zvakamira sei? Alright. Kubva musi wakatanga kungotaurwa nyaya yemagaka, vanhu vakadzi vakatanga kushushikana, vamwe vakakwereta mari, vamwe waitouya ndoita zvekutengesa uchitoiti ndotsvagawo mari yekuti nobhadharire mwana mari, ndichitotiwo mari handina. Ende vanhu vakadya magaka vakawandisa, vamwe vakabhadhara mari yaya vakawanda, vamwe watotya zvavo kubuda mudzimba, vari kugona kungotya kuti pamwe pane zvinoitika, but vanhu vakadya magaka vakawanda, vakabhadhara mari vakawanda. Saka kutya kubuda mudzimba kuti wataure chokwadi, vanhu vakutya nemachichidziwo akaita wana kuti wana vanogona kutya kufa, ndosaka vanhu vari kungotya kubuda mudzimba dzavo, asi vanhu vakawanda vakabvisa mari idzodzo. Alright. Saka kana vachitya manje maonero enyu vanobatsirika sei nekuti chinhu chikabuda pachena chinokwanisa kuwana vanhu vanokwanisa kubatsira? Imi mukanzi munofa, vanhu vari kungotya kuti wana vakabuda vanofa, zvikabuda pachena vanofa, ndo zviri kungotya wana ipo vanhu ipopo, but vanhu vari mudzimba wamo vakawanda vakadya magaka. Alright. Asi mi muchizvionawo mama, muri kuona here kuti chiitiko ichi chakamira sei? Pane here zvinhu zvinogona kuitika kana kuti kushishidzirana? Vanhu vakachaya zvavo manyoka. Alright. Vari mudzimba umo vazhinji vacho vakapera kuchaya manyoka, waitongokomplaina kuti manyoka 3 days vanhu vachichaya manyoka, saka pamwe pane zvinogona kunga zvakaitika kana kuti pamwe ndokuombonuhwa kwacho kwawaiitwa. Alright. Asi magaka aya wana ava kuti vanhu vakuru vazodyewo, makaiona sei mama nyaya iyi? Wana wakatoenda kumunda wachibva wandouya nemagaka akawanda zvakadaro? Ipopo zvavo wana wakashaisha kuba kwawakaita magaka, but mari dzavakazobhadharisa wana ndofunga ndo dzakati wandei. Alright. Wana wakashaisha nekuba magaka kwawakaita. Alright. Mari dzakawanda dzavakazobhadharisa vabereki kuti pamagaka iwawo. Alright. Aiwa, tinotenda mama mazvita. Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo nhau iri kunoku. Toda kuti imimi sevateereri vedu vanenge vachititeerera motibatsirawo kuti mhuri idzi dzinobatsirika sei, nekuti pane vamwe vari kutaura kuti sisi hatina mari yekuti tinge tichibhadhara, saka toita sei? Mari hatina, tingabatsirike sei? Vamwe vakabhadhara hongu, ko ava vasina kubhadharawo mari yacho tingabatsirike sei pachiitiko chakadai? Thank you very much. Zita ndinonzi DJT1, ndiri kuno kupenhalonga.